baba ndarongoro iwe utaura chokwadi pamberi paMwari uchataura chokwadi pamberi paMwari achataura chokwadi pamberi paMwari mazvavo uchidharongoro rwenyu uchataura chokwadi pamberi paMwari pedare makasununguka baba tipirei nyaya yenyu pamusoro idare, pamusoro imurehwa, pamusoro wachigodora tafara advokonai paTV. Nyaya yangu na madzibaba nokuti madzibaba haina nyaya inawo yakawanda, ndo yakatozoona vakutondikokorodza kuti ndidini vaindichengeterawo pamba pangu. Saka zvinhu zvakasvika pakuoma vakaita mwedzi 6 mari haina kuwanza kuita. Nditayo mari madzibaba ndichakutsvagira mari nichaungana. Saka ndakazoona kuti ndazobata mombe dzimwe dzacho ndadziisa pabasa. Mundipa mari yangu yakakwana $350. Ndakanda kutsvagirai. Saka ndakazounganidza pane gore plus 2 years. Mirai mutatu. Wakabata mombe ngani? 1. Chikwere chavo chanchiri mari $350. Chese pamwe chete. Alright. Andi vabata kudaroko ndakazovafonera kuti madzibaba ivo vakandifonera zvikanzi no ndino kuti ndochinja mombe iyo ipinde mubhuku manga chirudzirai madzibaba mwakabata mombe nechikwereti kuti izvi zviri kunze kutema hazvina basa zvinokutsvagirai mari yenyu. Saka ndakazouya ndine $200 kati baba madzibaba ndaya ne$200 ndokupai handisi kutora mombe ndokupai $200 mombe munayo ndozobhadhara ndopedza zvikanzi inini kuchengeta kwandakaita mombe yako yatozvara dzatu saka ndakuda 700 ngekuti 350 plus kuchengeta. Ndikati munoziva kuti vhali yemombe idzodzo haisviki mari iyoyo. Baba mira ndikumise sorry mati vaichengeta musha nezvipfuyo here kunyora nezvipfuyo hapamba pane zvimombewo zvitatu. Ndikati muona vhali yezvinhu zviri kutaurai haiitika mari iyoyo. Vakazoti kana zvatodaroko zviringatoita. Ndakazoti inini kashuwa mombe makandichengetera ndinoziva ndiri munhu akakura kune vanhu. Chikwere chenyu 350 ndokwanisa kupa imwe 150 to make 500. Saka zvenichaita mungori nemombe idzodzo mogara nadzo mombe ndokupedzisirai ndichikupai bhicha vakanzi handisi kuda. Kana wada izvozvo wondipa vakati 350 nemombe yacho yakazvarwa ikoko chirudzii futi. Saka ndio vakatozouya vatatoona vamuchabaya wandishedza vauya vatomangara kuno vataona muchabaya tikatoenda kumba kwamuchabaya watikataura ngati no nditori nemari musi wandiyeti ndiri kupai mari iyi mombe ndichizopesa kubhadhara ndotora mombe dzangu zvese vakaramba. Saka ndakazoona kuti vakuru vakuru kuti ndishande nawo tiri 2 zvakandirambira kuti ngandiboendawo kumatare. Mombe dzangu vakaramba vatonadzo idzo vane mombe dzangu 2 kutaura kudaro. Mombe yakaenda iri 1 ndombe yabereka iriko zvakaitika rini zvinhu ngatingoti 3 years. Ivo vachanyatso kuexplaina hao ndo vanoziva ndainga ndiri kubuda ndichiita zvinhu zvakatowanda asi madheti ndo anyatso kuziva zvedheti anokupa nedheti to zvakadai. pamwe zvimwe amupa mari ndaimupa 70 ichi 60 $70. Gore ripi irore something for 3 years. Baba boy. Kumbe washamani. Kumira rega zvinotaurwa zvona koma manya kuti zvadii kona. Around 2021, 2022. Mutaura iwo ndamira. Kangarika makore. Iye anogona kuzokubatsira. Ndiye achatibatsira. Irini wewe. Aiwa ichiri kwavarika. Chasvikeyo mbombo ndoda kuziva ndepekuti 60 count 70 $70 yakasaka pakaita 6 ngatise paround figure mari yemakawirana $70. makatadza kumupa mari iyoyo for how many months? For 6 months. Kuti yakazoiswa pa 350. 70 times 6. Amene umedzi dzakazoweka kudaro kuti mari yavo yanga iri pa 300 but vakazoweka zvikazi pa 350 kati no problem ndinokupa ini handidi zvokutaudza chete. Makanga makawirirana kuchengeta mombe nemusha.
Avai pampupisha pao padhuze pao noti vaingoya uchiswerawo kuchingodi padhuze ndipadhuze. Ndizvo ngatipakuira. Vangachengeta nemusha Musha waichengeta mombe nemusha kuti unongaichengeta. Ndopa vaigara kana kuti vaingoya vachiona mombe. Aiwa kana munhu anzi arikuchengeta mombe nemushaka simbu zvotopera. Mombe nemushaka ndamusha kuti handizozivi kuti ndini ndaikuuya kamaweekend kusa unonge usvika kuti kuzi vaizorera pori pasi inzi sangana ineni ndikuzvinzwa imimi ndoda kuti wirirani weza mukandiona kuti hamuzozivi dai makasvika imwimwi pamba penyu pabiwa imwimwi makawirirana kuti chengeta mombe nemusha mwaibvunzani imwi maibvunza iwe chiro wati waichengete mombe nemusha kadaro zvose ndakufamba musha ndapomira hangu ndiri pa$70 pamwedzi ne6 months asina kupuwa pay 420. ndataura ndinaiona nenyaya taura kuti haisi oraiti vachataura Mapedza here? hai ndapedza Madzi baba? Mukadzi. Tipirewo divi renyu. Pamusoro edare. Chinhu chekutanga ndechekuti kuti ndizive murume uyo akagarapo kuti baba vangu agwazi. Saka handisikuziva kuti baba vangu agwazi zvavasipa apa ndoenderera here mberi pamberi pedare. womukatadzirana naye ndeava ndosaka aripo kutenda. Saka ndakachengeta pamusha wababa matoko ava 2022 ndichibva ndazobva pamba pababa ava muna Machi. Mari yekutanga vaitanga kundipa vakandipa takataura $60. Saka ndashanda kupa $60. Vaibvazonditi amadzibaba ndakukuwedzerai ndakupai 70 years. Ndakataiwa pakachekatei chakaipa. Ndashanda pamba pababa matoko ndaitora rako. Ndichira rako pakaita 6 months vasina kundibhadhara. Saka paita 6 months vasina kundibhadhara. Ndipo pandakazotaura mundaragwazi ndati baba mazuva awanda baba vasina kundipa chii mari. Inini iri kuti ndichiramba ndichienderera mberi nachada. Ndaida kuti tiende tese kumba kwababa kwamatokwe ndonotaura nani navo. Saka ndiri murongo wekuti ndiende namundaragwazi kumba kwababa kwamatokwe. Baba agwazi vakabva vaenda kwaRanje. Vaibva vanotaura nababa. Ndaragwazi akabva andifonera inini akanditi Simba ndoda kukuona mwanangu. Ndichibva ndaendako. Akanditi Simba ndazotaura nababa namatokwe. Asi amatokwe vati pamombe dzavari kuchengeta idzi nemukudzi nezvinhu zvawinazvo izvo vanga vati iwowe endai munoti Simba atore kamombe kadika. Ndakavapindura kuti kamombe kamunda atora kadiki pamari yamuinayo 420 ye6 months. Imwe mari nezinge yasara iyi munoita sei? Asi tataurira kudaro vazoti ndachitora hombe amai vacho. Asi mwana weiyoyi neimwe yacho dziri mbiri ngauye kuzokupai. Atitika. Saka ndakabva ndatora mombe idzodzo munhatu ndichibva ndabvisa enda nzinditorei. Ndichibva ndatora imwe yacho nemwana weiyi. Ndichibva ndaswesa kumba kwagwazi. Nembudzi 3 dzakanga dziri kumba kwavo nehuku 7 dzakanga dziri. Ndichibva ndaswezvisa mumaoko mani magwazi. Ndasara nemombe yandapiwa inini. Ndasara nemombe yandapiwa iyi ndakaverengedza madzi akagara mazuva. Ndichibva ndazovafonera baba amatoko ndati baba ndikuda madetails ekuti ndiise mombe iyi pakadhi. Baba amatoko vanhu vobva vakabva vapindura vakati handina kukupa mombe ndakuti bata. Ndakati munogonditi manditibata sei mombe imimi mandititora mombe. Panguva yayo ndo mashoko atakataura. Inini zvakabva zvandiremera kuti ndirambe ndine mombe iyi ndaramba kupiwa madetails. Ndakabva ndaenda kupolisi kwaNsike. Ndakatanga kutotsvaga azvakavambwa. Ndibva ndataura navo ndibva ndaudza chichemo changu vakati nini handiti zvemombe. Ndotokupa nhamba dzemupurisa anoita zvemombe. Ndakamufonera rugurumudzi akati uya tisangane kwaNsike. Makuyana. Ndakamutsanangura ndakati ndauya kuti ndizotaura nyaya yemunhu akatipa mombe wandakashandira. Asi ndamuti chindipa madetails ndise mombe iyi pakadhi aramba. Ndaitira kuti mumangwana mombe inogona kubiwa kana kuwana chinoitika zvinozondiremera.
mupurisa akanipinda akati iwo zvawauya zoripota zvakanaka tichakubatsira kuti mombe igove safe andida kuitira dambudziko rinozouya kusvika mai anana nemunhu wani wenyu. Ndichibva ndamusiyira nhamba dzangu dzefoni ndakamupa nhamba dzababa panguva ndanga ndichinacho. Ndakagara kubva 2023 24 25 akuda kunopera kwasara 3 weeks kuti pinde muChristmas. Baba ndobva wakandifonera wakanditi madzibaba ndiri kuuya kunyaya yemombe yandaka kuti bata. Ndakati munogonditi muri kuuya kunyaya yemombe yamakanditi bata papi andi makandipa here mombe. Wakandida kubata ndakati ora tiko chakakukonesa ipesa apa 3 years ndisa pafona. Wakati ndaimboendesa mwana kuchikoro. Ndakati aura pafoni ndakabva ndapinda ndakati munofanira kuuya mondipa mari yangu yechikwereti changu nehufudzi hwandandichengeta kusvika makore wani. Muna December imomo hawana kuuya baba amatoka. Vakazondinga musi wa3 April ndiri pamasowe. Ndaragwazi ndiye akandishedza. Ndakatoshedzwa nemupostori kunzi rudiwa nababa naagwazi. Ndakaendapo. Ivo vakasara vakamira paseri pechigutswa. Vakati aurudiwa naamatuku vari paseri apo. Ndichibva ndaenda pawangu vari baba ndichibva ndakuwa sana. Vaibva ndida madzoba ndauya kunyaya yemombe. Ndawene $200 kuti ndikupe ndakavabirira kuti vapedze. Saka andichaida kuti mombe irambe yakasungwa. Ndakuda mombe yangu. $200 ndakati no amatoka. Affair tatarisana manje. Pa 3 years, 26 months dzikuseri plus 3 years 2 months tisina kuonana apa tazotarisana musi wa3 April. Ndakati naye baba Gwazo wacharapa. Handimere imimi makataura mudhara Gwazo kuti endai munopa simba mombe. Gwazo akanitaura inini kuti panga paina baba amatokwe nemwana wavo naadzimai vavo naGwazo nemukadzi wake. Ndakatora mombe. Ko nhazi zvazoita sei? Imimi kana mati muda mombenyu mondipo 420 yangu plus hufudzi hwandakachengeta 3 years 2 months mondipa. Vachibva vandipindura baba wangu vakati iwo hauvhudze hufudzi ndoona kuti kupa huku avarapa. Ndakati mune chokwadi chekuti pa 3 years ndine mombe 3 years kodai yakabiwa kodai yakafa mombe iyoyo airuza ndiani airuza ndini. Vakabva vabva vachirasa maoko Gwazo achibva adzoka pandini achibva nditi simba piwa $500. Ndakati no baba andisuda kuzinzwa atitogona kuzinzwa izvozvo. Vachibva vabuda ipo ndibva ndatadza kuyanana. Saka inini wose mashoko iwayo ndakabva ndasotaurira Mukanya. Ndakati Mukanya ndomamirira akaita nyaya ini handisi kuripota. Ndakati chokwadi chakanaka. Ndakati handisi kuripota asi ndakukuudza kuti in case panogona kuwana chinoitika panyaya yemombe yandinayo kumba asi ndakabve ndakaiisa kupolisi. Ndo ibva ndaitaura Mukanya akati ndichatsvaga nhamba dzavo kuna Agwazi. Vachibva vazotsvagawo nhamba dzavo vachibva vabata vachibva vauya ndichibva ndakurukura mumba kwa Mukanya ndichibva ndatadza kuti kuita sei kuenzana. Saka ndinomirira ipapo. Mashoko makukutu. Ndingokubvunza wewe mazibaba. Usataura wakatarisa pasi. Ukataura wakatarisa pasi zvinoita ungaone zvauri kuhwanda. Ndinobva chenga. Tikatarisana kudai zvinoita kuti tione nechokwadi chezvatiri. Panyaya yemombe iyi wakataura naye iwoyo kuti bata mombe achikuti bata mombe ndiani? Ndigwazi asiri awa baba. Avasi awa. Right. Mpeso wangu neurombo newoyo. Ngoripo baba. Wefa rongo uri mukatiyo. Mupurisa wawakarifeiwa kwaari asiri Major Street. Unoshanda ari under department and stock theft. Wakangopa just a report. Baba waikwanisa kukuberekesa wakatokuberekesa chituna. Waikwanisa kumhangarira kuti ndibire mombe yangu. Apa wewe nemari yako. Dari raizozviona later asi wambopinda murimand for 2 weeks. Wasafira mahara. Pasoro pesimba rako. Zvekuti dai makanga makaonana muri 2 mobva mwasainirana pasi wobva wachengeta mombe. It was an exhibit pamberi pedare. Takawirana naye zvakati sainirana pasi apo.
unatsa kupona pendati wakawaberekeswa chitunha asi uri right pasoro pedambudziko rako gwazi uyo awa wese wanga wakutsvaka mawitness ekuti kana nyaya yapinde mukati medare redzimhosva kwaMajor Street Niki ndakamutaurirawo mburisa Niki ndakamutaurirawo daidzwa nedare owitnessira pane zvoruto asi hazvizobatsiri nekuti watomborara wachirumwa netsikidzi apa uri innocent urase kupaona right hatisiri kuzviramba saka wazwa ndabvunza babawa kuti mari yemwe yamupa taurai round figure wakati 70 iwo kati aindipa 60 akazondipa 70 tinenge takude kotarisa kuti basa rawakanga uri kushanda sacaretaker kana kuti sagarden boy ranga rakamira sei kazhinji kacho toda kuti tisangane pakati kuti uyo asagunun'una iwo usagunun'una mukufamba komunenge muri kuita awa zvawakakundikana kukupa mari yako iyo for 6 months or by now hausati wakupa mari yako iwoyo mombe unayo vanogona kuya zvechisimba wotora mombe yawo iyoyo nemwana wayo iwowo ukachizosara ukafa iwowo inoite ngozi kuna baba une pfuma yako une mari yako iyo wakashanda iri mushama woyowa upenyu hwevana vavo kana kuti munoite dambudziko rekuti vanozvitsvaga wachiwa chiri pakuhama dzako iwowo kurasondibatisisa here pendurutaura ingozi mutemo ngozi kuripa wakumhanye kooripa iwo muridzi wakashanda mari yacho hauchaidyiwa pamwando yakudyiwa nawo mwana waunoshandira kuti idyiwe nawo mwana waishandira kuti iwowe nemhuri yako mudini mudye zvichireva kuti mombe yawakabatiswa iyo yaane mwana dzambiri dziri mbiri mombe dzedzo unokwanisa kuchadywa ne2 counts dzemombe mbiri yakuenda kukoti because hamuna kuwirirana baba asi zveya mukati mwachangamire kudai yanaka nekuti wataura pamberi pachangamire muridzi wacho aripo nechikonzero chauinadzo mombe idzodzo zvinenge zvakanaka unozwa kuti changamire wanoti kudini ndende koya kunowakura maona mukomana wataka tiri kukweshana naye apa zvakafanana nemukomanawo mukadzi achinge ari pamusha baba ndiri kubasa mukadzi ari kuchengete musha zvichireva kuti musha wangu yorutese dai asiri mukadzi wangu ndinenge ndichikuti mushandi ndichimubhadhara mari saka mubhadhariro ndinoite mukadzi ari kundichengetere musha ini ndikobvise roora handizve ndio mabhadhariro acho papatsika dzedu kuitira kuti akaende kofa ndisina chandabvisa mwana wangu inini haana rugare rwakanaka baimbe yake inosheka nekuti hakuna chakaenda bakuna mayu zvichofanana nemwimwe $60 yemakanga muri kumupa murume uyu makanga muri kumabuse makanga muri kumabuse chimiro chakanga chiripo kana kuti chimiro chiripo mamufanirwi kunga muchibudisa mari inokwana kuita $300 6 months musi kumupa mari yake mouya mamwe makore ese ya3 years uri kukuchengetera chipfuyo chacho ichocho utori pabasa kao asati abude basa baburu mani mabekudended pays aripo wakasenza kare pensheni yako wanayo chiripo chete ngechekuda kuti tiwirirane mapensheni yako upuwe pensheni yako buda nemusharuka chete mari yemombe dzake mbiri haikwanirani nebasa rawakamushandira pababake toda kuti taure chokwadi tisumuke tichizokwazisana munzira mukufamba kwadi uyu murume uyu mashandire akanga ari kuita tikanga takutarisa kumatare echivanhu takotarisa mari inotambira kagarden boy totarisa mari inotambira mufudzi wemombe wakanga ari kuita double duty security tikada kuzvidzamisa takomuti mari inotambirwa nemasecurity ekuchengete musha wako nemari yekuti ndisiye basa rangu ini ndichokubvudzire mombe musha wake wakaparara uye ari kuchengetera mirai mukoma
musha wake wakaparara, mhuri dzake dzichitashasha kudya for 6 months. Ari kuchengeta musha wenyimwe. End of the day, thanks yemwakumpa imwe ngeipi? Ndaiti pa 60 ka ndakatomubvunza kuti unoda mari. Iye akati unoda 60. Handizi ndakamuchallenge. Izwai mukoma. Inini mukauya kwendiri muchitsvake basa imwe. Ndine basa inini. Handiti ndinotaura roni pabasa pangu panokupe mari yakati. Ukaona uchiti sarudza mari yauri kuda. Handi kuti kuruke pfungwa. Handi kwakubirana bread. Ndoda kunasa kutaura zvinhu zviri genuine. Uyu murume wakauya kwamuri. Kana kuti ndimi makaenda paari mukawirirana. Zvemakaenda kunowirirana pa $60 yacho iyoyo. Imimi dai muri imwe. Ndoda kupa example, ndoda kuti muitonge nyaya iyoyo. Ndimwe muri kufudze mombe dzangu muchichengete musha wangu imwe. Mobva ndakuitira zvemakaita imimi pane murume munoitonga sei? Handi. Sangana ineni ngati ndini ndiri kukuitira zvemuri kuitire mukomana wawo munoitonga sei? Inini handisi kuone zvinhu. Inini ndakanzwa ndakamuti ndokuchibata mombe ndokubhadhara chikoro chako mugoma. Asi ndakazviisa akaramba zviisa. Kana ukochikati zvingotonga zvinona zvinokorifira zvacho. Zvendingaona zvingava zviri nyore ngezvekudai iyi nyaya haina kumbokuraba, inyaya diki diki. Ndoda kuti murume uyo ageze maoko ake uyu. Asazoswera achibuburudzwa nemapurisa bo. Kuti ageze maoko ake murume ukunga aine figa nekuziva kuti mari dzake rinobhadharwa sei. Zvaakataura kumapurisa, mapurisa ari kuziya. Izvozvi mombe ikarasika inonzwa pachangamiri. Mapurisa anouya kwakunyora pasi ruwara rwemombe. Haana kuyera akanyora ruwara rwemombe yacho. Ndakamutaurira. Wakanyora zvese yakamira yakadai, hadzi yakadai. Tiichengeta. Ikatsakatika mombe unorupa rototupa report. Mombe yakatsakatika yopeiwa newe anti-stock theft. Uyu murudo kubatisa nestock theft, bvise stock theft, haisi mbavha pa uyu. Mushandi. Hapa kutendwa ngekupinzwa mujeriba munhu. Yo madzibaba unoti namati. Haita kuti nyako irambe ichirehwa kusvikira ende kogadziriswa. Mureva maiva nezvimwe nhasi. Vane pavataura veka ndakamutibata mombe. Vane pavati ndakamutibata mombe. Uyakabata mombe yakabata mombe. Itsotsi. Ndakana risitsotsika. Akasandura naye pasi. Wakataura nemuromo mangwana mukondisha muka muromo una exhibit. Kuchangamiri ipapo nokuti avabvuma kuti ndakamubatisa mombe kuratidza kuti vakabvuma ndo verbal zvayo asi vari kuziva kuti vakabatisa uichi mombe. Kubatisa kwavari kuda kwawataura iwo wawa. Ndoda kuziva kuti panguva yese yavakatanga zuva ravakatanga kumubatisa kusvikira pari nhasi mombe yake iri mumaoko mauyu. Uyu uri kuchengeta sei mombe iyoyo? Mombe uri kuenda kudhibi. Kubatisa kusvika rini? Kusvika rini? Mari kuchengetwa kweri kuitwa mari iri kubereka. After 10 years. Iri kubereka mari iyoyo. Pa 3 years. Ngatipoisa pa $60 iyoyo kana pa $70. Toti pamwedzi pa 3 years panenge paine 18 months. 60 by 18 imari. Plus dzimwe 6 dzinoita 42 months. Uri kupaona $70. Ndo mari ndokuwa ngomana. Asi isu hatichatarisi kuti tiri pa $70 kana pa $60 pamwedzi nekuti pagore nyika ine inotaura kuti mushandi ngawedzerwe pay. Ya mari 2380. Panofanirwa kuiswa ka something pamusoro kekuwedzera mari. 2380. Ngatisangane pakati varume tode kuti tifambe tese. I'm ready, chief. Kana zvakuremere kumusoro setsvimbo tinotaura toiradzike pasi. Haicharemi. 2380 baba yamufara kupuwa. Amene vanokalkuleta tizwo kuti ikaita mari pane mari yemumama. Ita $2380. Tikaweka ne 3000. tikaweka ne 42 months ne tombotanga ne $60 inenge 2.520 ne $70 2.940. Tichiri better. Odopuwa mari yake. Ende kuti mari yesaramba chibereka kumpa mari yake kwadore chipyo chenyu. Mukamupa bishana ichengetera ramba chibereka.
Oturusenza. Wemurume unotongo nogobe. Abasina mungu. Ndakari kuramba chibereko. Zindira. Tobaita seibo baba. Kuti mangomana apuwe mari yake, mubvise ngozi yake umusha menyu. Ngozi kugunun'una kwaari kuita mangwanana wedza. Rinoite dambudziko musha mwenyu. Tode kutiganhura. Hawe vasaidi hapo. ndikuona kuti vhali yezvinhu zvetikutaura zvotaurwa kuma-2000 zvinonga zvangofana kuti utora asi anonga atora mwoyo wangu usikawirira nazvo zvinonga kuti ini tingotongai whatever judgment yemupa wasiti tegopedza nguva yedare pane vanhu vakawanda mutonge dzimwe nyaya tingopai judgment unoona yakakunakira No, atifaniri tipe judgment yakatinakira ba. Chetinoita ndechekudai. Imimi ndimwi munotaura. Mega pasina kufoswa ngedare. Mari yendiri kuona nemaonero enyu emuri kuona imimi emuri kuita pamazuva akakushandirai pakuchengeta mombe idzodzo kusvikira pari nhasi kubva makapesera kubhadharana. Muona kuti chiri nane ngechipi kuti atore mombe dzacho kana kuti ini ndimpe mari yakandipe mombe. Ndimunosarudza. Vhali yechinhu kana yakupfuura chinhu chacho chacho chaanacho ndoende kotsvaga 4000 kana wati ma1000 kutora mombe 2 ndinorega nekungotsvaga mombe dzimwe 2 dzacho ndotenga hangu mamombe dzacho ainoti mungotonga asi vandiitaurawo chokwadi kuti apa paitwa but mwoyo wangu mombe ungotora kuti mombe watora mwoyo wangu zvino asina kundichera Mesa hamuna flow. Aiwa hamuna flow yekutaura. Ndoda kupa example mukoma. Ndinoda kutaurirai panapa. Ndimataurire ndiri kuita panapa pamusoro peishu yemukoma nawo. Mati munobva chimani-mani. Chiri padhuze nepadhuze. Kune vakazviita vakawashandirwa neumwe munhu for 6 years achichengeta musha womwe munhu without pay. Akagara ipo papo 6 years nemombe 4 kwasvika mombe dza 7. 6 years yodzedzo pamari yevakanga vakataurirana uyu wakanga ari diaspora chaibudeyo hapana. Wakauya kude kumubvisa mushandi pamba mushandi kwakumoendere kucivil court mari hapana. Wakazi makore akagara ivo achengete musha wako nemombe idzo dzedzo zvakanga zvava zvinhu zvake kusi atore zvinhu izvo iwo ipapo urase kuona. Ngatisatora mwana wemumwe munhu sechombo kana sechipanera chekuti ndobvisisa mabhaudhi chikapera makona ndokanda mubhini chikangari mangwana mabhaudhi angu achapera chada zvechipanera. Nyama yemusoro izwa ngeyako kurwadza kwayo pabasa pemuri kushanda imimi ziyai kuti ndikasapuhwe mari yangu inini yepei norwadziwa sei. Kurwadziwa kwamunoita ndo kurwadziwa kunoita uyu paiyananise ipo pa. Saka ndati imimi ndimi munosarudza pamakore endinawo nemukomana uyu zviri nane ngezvipi kuti ndimupe mari yake kana kuti atorake mombe dzacho nyacho ipere idoro dai benefita kushandisa vanhu mari tikadobvunza vanhu vari panapa wese kuti muchionawo chimiro chemukomanawo nechimiro cheanhu ari apa muri kuonawo dhifarensi yakadii urudye muri osina mafuta ndiani ngatisatsvinyirana kudaro bako advantage imakumana nyararai nyari kufamba zvakanaka muitirewo zvakanaka mwana uyu muitirewo nyasha ende une mwoyo murefu. Chengete chiro chemunhu 6 months without pay. Unoda kudya, unoda kugeza, wakwenda kumarichocho achichengeta uchiita sendipo mari yangu hapana. Obati wako obatana nerweseruko chimupai mwombe kumunyengedza wakapuhwe switi ruperere mukanwa. Kana yari chingamu wakatsenga wazvizvo watsenge matebazi yaunokupenzara mudumbu. Chokwadi chakamira ndaida kuchengeta musha wababa ndaitoda kuuchengeta zvakanyanya vanhu vese vakaisa pamba pavo pavei hapana akachengeta musha wose zvandaida semaidira ndaita asi ndakazokundikana ndakasvika mukubvisa vana vangu padudzapo vakaenda kunonzi kwasikiyana kunobhadharwa nemumwe murume ini ndiripo 3 years ndakaitwa operation ini 2024
andita neworofeya baba vaine mari yangu 400 neworofeya bhili worofeya vaine mari yangu asi hazvinazo mhosva saka ndaiiswa pamberi pedare kuti mundibatsire ndaida kuchengeta musha womurume ende kana ivo vaitotenda vaitobhiliva ngatidai nyoka inouraiwa nemweni ndikatosiya ndauraya pano ndaudzoka kwamudare ozoya zvemakundida tichiuraya zveimwe chiri apa ngechekuti wanga wari kuti hazi 700 chichi ndio ari kugona kukupa mombe isi tinoziva kuti kwamutauro kuma 300 uchimanima nema 300 mombe mbiri i600 saka tombokudzikisira hedu kuti sarudzai zvemuri kuda kuti atenge mombe mbiri izvozo dzaanga ari kuti dzandichakupi dzinoenderana nemari yangu momupa 700 atenge mombe mbiri imotoredzi kana zvakadaroko izvo zvinonga zviri nani ndofoti ungataa kusvika pamwe chete asi zvinoita nezvoti izvo zviri mari handina keshi yacho yakakwavanhu ava taura iwo hatidano anotaura nyaya iri kufamba zvakanaka nyaya iri kufamba zvakanaka tikatotaura adavata kutokanganisa mafambiro enyaya handiti vanhu vakaitirana chinhu ndivavatuwa ngatinzwei nekuvabatsira pamwe pacho ngachida izvi muchinge mwakagara pamberi apo mune laki noti pana vanhu vashoma muchinge mwakagara pamberi apo nzee dzenyu ngadzitarise kufokasa kuna vanhu vari kumberi avo warukoka umwe umwe uchatararamisha chibhasuka kwakwenda asi yakunyashirautaurayo kwavo musabatikana nevanhu vari uko umwe pamwe ihama yauyo uri kurwadziwa nezviri kuti kuhama yake umwe ihama yenyu uri kutotsutsumwa nezvaari kuita uyo uri shashotaura kuno uyo iye wakanyarara imi munokoma siyanai nawo dhilai naari kunoku mwakanganisirwa munasozoti andikanganisira ngaripi ari kumberi kunoko awariyo maspectators avo siyanai nawo saka zviripo imi mungezvekuti asi vakuru musadaro tatsika dzedu hatifaniri kuti daroba tine zvimwe zvinhu zvinozongotiteerawo mashure tinozviita sekusaziva asi munhu haisiri mhuka kana huku inozi pasvike muenzi torai banga mucheke handizvo munhu unokosha kugunun'unirwa munhu achifamba kudai neziya rake chinhu chakaoma hachina kumira zvakanaka dai ari umwe munhu uyo akapedza kutengesera pamba penyu dai mombe dzedzi akadzitengesa ndozviti pamweni uri kuenda kuvetinary ndichiomaiwa mainjections ndichienda kudb magumba ari kunzoko aya uri kutarisa kubata chipfuyo sechipfuyo chake zvokuti dzimwe dzenguva mukaenda kunodzona modzona mombeyo dzedzoka dzakatosimba zvemusingatotarisiri mondotanga kundosvika kwakundotora kwakutenda iye akandobata musana kana ubata muchunu mombe dziya dzakuenda chienda kutirwana choapana nhasi uno munoti mari yendinayo kana kuti mari haikwani bai kuti nditange ndamupa pa 700 iyo munoende komupa mbichana iye mombe dzacho dzinoitwa sei akasara ainadzo mombeyo dzedzo dzinenge dzichimoitwa ndiani boti amuchamupi baba mari yemombeyo dzedzo zviti pai munhu mari yake mubudani oraiti zvakanaka ndoti ndotsvaga mari yake 7 days ndikatora kana 3 months mari isina kukwana auyezoichiinga ndokumbirawo zvinyongwe pasi ndotiwo zvinochipa 3 months kuti ndoyane 700 panapa uchiisa pa 3 months iyo papo isai neinterest ye 3 months yari kushanda kuzichengeta isai 3 extra mari 60 yeyoka by 3 180 woisa pamusoro pe 700 iyoye pa 70 70 by 3 210 moiturika pamusoro peiyoyo motora zvinhu zvenyu zvakaringana wezi mukatora chinhu icho chayo mwasiya mwanyora pasi kunoku chakamiro wachatambudzika kumubata akuna paro zombomubatira iyi mari yembanje kwati mari yepamakasi haina unobvunza bai pana uyu yake kwafuratirana waendaenda paro chabvunzoko chikwereri chembanje hachibvunzwi
Wezi mangwana kuda akauya kuchibvunza kuti mari yangu makatora mombe dzenyu. Nomupindura kuti wakandishandiripi andina mari yako be. Saka ndasamubvunza mupe mari yake mupe mombe dzake. Mombe dzenyu. Kati pa 3 months akuchengeta chinenge iri kutoka. Ndautotama ndangara pamambo. Ndoti zire ndaungowedzera hangu pamusoro penyaya iyi. Imi mati 3 months munenge mukwanisa kuuya nemari yeuyu handizvo. Imi munoda kuti musainowo imi muna iye kuti 3 months acho zikakwana musina kunza 700 plus uyo anotora mombe musaenderana ipapo kuti mukatadza kuuya in 3 months interest yemombe dzeuyu basa raakaita uyu mombe kana matadza kunza mari yake uyo obva atora mombe musaenderana ndozvo amene papo tikati 700 plus 210. yeah that's 910 Pa 3 months izozese. yeah muyenza 910 uyu okupa mombe imombe chi 910 handizvo here madzibaba munovira nazvo vadzorera mombe dzavo mopuwa 910 yes musaenderana ipapo chete 910 muchiuya nayo in 3 months uyo anokupewa mombe dzenyu unompo mari zvapera pamusoro inini hangu mari kana zvakada anongotora aiwa musagumbuke ba musagumbuke chokwadi andikutaura ya kana ngotaurai kuti aya achakwanisa kumbira mari bombira toni kana pane ataura vapasa tikara tichitaura kuno kwao yanongoramba ichireba reba kuno kuti karambisa kuti tisanyanya kupa pane izwa matogare kwa mubvumidzwe nemava vanenge vachita macherese vanhu vasanofana kugara kupi aiwa zvakadai ndataura ka nditaura zvinhu zvataurwa nemutembo chizvoita chichinja kana ndataura zviri potera mutembo iri pano sozi kwandi kuda kana wanzi wauzi kugara ikoko ndokuti utaure papa general sada kutaura ne also tanzwisana ka that's okay chiri apa badza apa ndechekuti washarukwa awa havasuda kupa mari yake waruda kumushandisa mahara dai vanga waruda kumupa mari yake otherwise pa 3 months dzataurwa idzi waruda wakuriri wakuisa mari yake apa 700 wamupa waenda kunotora mombe dzavo ndokubudana nemunhu zvakanaka pa 3 months ndaitsvaga 7 but nyaya yekuzozi interest ku210 pamusoro ndoyakuti kana zvakadaro ku hai ndinenge ya 900 mirai ningotsvaga dzinokuchekepa ndianiko pa 3 months idzodzo mwamupa yacho handi vari kuramba ndiende nadzo kumba ndaitora kandiende nadzo kumba inovazi chikwerechi mbanje kuti ai wagadzisara kumba akuiti ba uyu murume unozotoshayana chimwe bhutsi yagiresi hana na chimwe chanozotomboona ba unosenzere mahara chausenzera musanga ipapa futi mombe hadzidi kuzoshayikwa ipapa pa 3 months hadzishayikwe nokuti panogona kuzonzi munhu mbana habirwe mombe uyu ozonzi mombe dzakaita sei dzakabiwa ipa hadzizofana kushayikwa mombe apa mari ngaiuye mombe dzoramba dziripo dzikliwe mombe gutsikana here kuti otora hake mombe panzvimbo 910 yake avasaini uyo otora mombe noti mari yacho yakwanisa kuora mombe zvendikaona ngezvekuti kana ivo vari kuti ngaatore hake mombe idzi panzvimbo ye910 ngavanyore vega pasi ndawirirana pamusoro pezvakati ruoko rwavo pasi oisa signature iye oisa mombe dzeba dzanokliwa changamiro oisa chidhindu gara ne5 kuzoitira mangwana mombe dzinobiwa asi munhu unosaina here usina kufara nazvo unobvumidzwa here kusaina usina kufara nazvo akubvunza udani ngatipinde unosaina kuratidza kuti watongwa hauna kuwirirana judgment asi unenge watongwa kusaina kuratidza kuti watongwa kusaina ungatongwa ndinosaina plus kuwedzera ipapo kana pachitongwa vanhu vaviri hazvimboita kuti vaende vachifara vese but dambudziko rinonetsa nderekuti kana imama makatarisira win-win situation cheteka ndo inozonetsa because dare riri kutarisa mese muri vaviri hapana waratarisira pasi welfare yeuyu nemashandiro aita wasina chaari kuwana so zvabhalanzwa and down from 2.9 to 910
paakarwara pai dai akafa pamwe dai kusina chondozomboenda kufamily kwake dai iri loss ende chaunofanirwa kuziva ngechekuti bhora ndo rinoita draw nyaiti draw bhora ndonozi 1-1 ndonozi 2-1 kana kuti 1-0 hakuna 0-0 panyaya vatoverutirwa raita kulebha koti yapera ichita lebha kotiavatara kuma 10,000 yes torwa musha nemombe dzese lebha koti iwo kapfimbo iwo timbozwa kuna madzibaba imakumana musadairi nyaya hazvina kunaka kuti zokusumudza isiya nyarara yenyaya ifanire zvakakusunungukira here kupihwa 910 yakoyo pa 3 months kana kuti iwowe wotora mombe idzodzo wakundikana wakubhadhara zvouri kuda ngezvipi iwowe taura zviri pamwoyo wako chokwa chiripo dare ndechekuti nditore mombe idzodzo semombe dzatagara nadzo pa 910 iri kutaurwa ndeyatongwa nedare mune mari yangu yandaiburitsa inini yekurapisa mombe idzodzo $115 mombe yakarwara iyo yacho vakanditibata yakabereka mwana yewaripo achiyerera musodzi so ndovoka chirwere chemusodzi munochiziva vakaita mumba munochiziva chirwere chemusodzi andiya ndaitenga dhipi saka nditore mombe idzodzo ndakachakaipa vakakusunungukira kandisunungukira pamberi pakati pemwoyo wangu ndisavaomeseri nekuti ihama yangu hatina ukama bebi apa ndachakaipa zvinoita ndechekudai kana muchinge makakanganisirana nyaya ichinge iri kutongwa nedare judgment yedare inonakira umwe chiremero umwe waremerwa nejudgment unoenda chita kuti kadare kari apa kakona kutonga wawina nyaya yacho unoda kuti adare riapo ndo rinokona kutonga ndo zvinoitika ende mukanga muri pamberi apa kazhinji kacho ukatarisa nyaya yako wana kuti une sapoti yakaita sei kune vanhu vari kunze ukazwa nechi zvibvunze tinei ndiri kumbozwaro somehow pandiri wrong pandogadzirisika mayanganisire tanga tade kuita apa anga anaka kubva ku3 something kuenda pa910 ndipo papa pekuti wapuwe mutongo mbudzi nhatu kuti ng'ombe 2 pamutongo bhoraba kwako chokora 20 years mujeri izvozvo kari kanyake unoti mbichana zviri pane murumowo kana mati mimi ngatore mombe zvakanaka ndosaka ndati dare rinokwanisa kupa judgment yaro panyaya iyi ndaunoti wakundikana kumupa mari yake panguva yakati mari yakati saka zvendakuita inini kuti zvimurerukirewo ngandakuti ndikazvidai ende zivai kuti muchimhangara nyaya mudare usamhangara wakatarise kouwina pakushafure njuga zvizikani indorowo muchokocho iwo wacho uri kuishafura inokudya mwapinde mudare dare rinotarisa chimiro chenyaya kuti uri wrong ndiani toisa pakati asi tiri kuona kuti mukomana uyo haasiri wrong ball pakushanda kwaakaita hatizvaniri paropa rake unofanirwa kuti adye ziya rake zviri nane kuti pari zvine zvikwereti zvese zvainazvo kuchikoro otengesa kamwombe kamwe kacho obhalanzisa ikoko iyo sara yabereka futi zviri nane gani kuti wane hauna nachimwe chawaona apa une stress kuti rekuti kuchikoro chikafu chinyi uri kutaurwa zvisina nebasa rese uri kusenzera umwe munhu iye munhu wacho mhuri yake iri kusumukira zviri kufamba zvakanaka panoti remei hapana kuswatuka ba uri kwebazi kuti mukomana uyo wasaindira nepasi wanao kana waine chungu yekuti vanode kuti wazozwisa zvoti mwombe dzangu zvazodai vanouye kudare hawachabvunzi uyo ngamusiyo hana mhosva bo yes kubvunze mari yake achisi chitema
tikatoti apa papera pane zvimwe zvekutaurira tiende mberi anani pana chinhu chekutaurira pano imboya muinde pana mabhara musaine kuti musaine kuti zvataurwa panezvi Oh, hai bogare pasi. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.